Yeah. Uyamira murodi pakanaka. Kumunomirire murodi naimi baba inu. Hello guys, hi guys. Mamka say guys, ande ikwana comfort. Ande timbonona baby wedu, ande timbonona mwana wedu. Ande timbonona mwana wedu. Quero que a gente beira de tripod. Come on. Yeah. Bam. Morning guys, Marara boy. Morning, Marara say. Check inbox here. Huh? And check inbox here. None. Kasi mnangati cheka inbox ndiri pa live. Ndi driver. Ndo cheka sei. Ndo ufaka ndo cha accident kafa. Ndicheka inbox. Ndo cha accident ndikafa guys ndicheka inbox. Ndiku driver. Asi moda tintife. Chiripo mwari wakandi blessera wa makore 2016 ndiri chiripo. Hakuna nasingadi kurara mashuku adiba mnini. Mizali dangu rara mashuku. Kai gwe kanda shisa 2016 ndiri chipo. Finally at last. Wesa rodaba. Kosa rawu. Ewe makomba iwa. Wawanga chito umesera mani wana. Wana umva kuti vadzurira iwe otherwise avafambi havatizi mota ava vanhu ivava. Guys, muri side gati mbonona comfort guys. Nasi ndinaba mnini. Uri memu muri sama tairi zedi. Ucharika kusapoti kwa music yenyu. Taiwanda vamoresa. Hamuna mbavamoresa muri sema tairi zedi. Iyo ndo vari kundimoresa ndisina kumbotaura. Ameno vazviziva. Asi munongotoka hunu. Munongoita wotsika mumorosa wosho. Vangozai kana takumbeya tese. Asi mwana kumorosa woka vana. Asi zvandizotsike. Andotsike. Linjani ama diaries. Muna morosawo. Kuna zoti blast vapa vakarova pasi. Vapi? Ava. Blast vapi? Vechechi? Yeah. Murudziko mugana ndi? Ndiye kakukisa munhu papa pa life zve. Ndio ukisa munhu achindi kufemera mweya? Akainda here maposta ake aripo wana? Ari kuparata life ari kugana.
Madezi aya ana kuinda zvokuti anodzoka iri because mabhana ake achiripo ka that chichiri yavo chichi ndiyake but anoita ari live kugana saka ana kuinda chadzoka pamwe i-lockdown madezi akapisa masikanda abushira ndobva atiza ndobva arova pasi anozana andimuzivi inda ndisingamuzivi Nanapogo amzi Nanapogo English Nanapogo Nanapogo anoparitira vanhu vasimba ndisingamuzivi ndo anopisa zvemunomurasimbi achita mashiripiti achiita mashiripiti ake anoziva di ndakatomboya ndakakisiwawo bavulini there we are not you apostle and man of God please kiss me remove the demon out of me remove the demon vobva vakukisa demon robuda wo ane muziye ndifunga panozara panonda zvinhu ka panozara ndi kana uya pamuni mbondudze tindeko toda kunorekodha live mundiudze tindeko mazvo kana angouya chiti toda kunopinda chechipi kwake toda kuona zvichiitika sisi makamera edu tichitotora live tichitoona kuti haufa tichiri kuitika ane makore mangani munhu iyeyo jesu mwana ere osimba bodi mwana ka obviously vese ari kuita machiripiti hapana ndeupi wamangambona ari kuita machiripiti mimane kuma 50 years 60 years vana voga voga vari kutsvaga bhanzi big Christine yanzi baba munyika njani business trading iri kufamba trading iri kufamba iri kufaya tredegwa aina bamnina vanoda kutredegwa aina bamnina ndo basa ravo kugara vari palaptop achiite trade tikasa trade akati asi mukangovata chete mari inodliwa ka zvinodependa notongo wapindawo zvipi anyaya dzetrading hai kobhowa kana kamvoti kuti kure kodla peturu kana kamvoti kurewo veduwe kotodliwa chipeto chedu chinodzoka chasvava kobhowa chipeto chidzoka chadzikira chekukure ndivaingogara papa izo pavaigara papa rinana but simbingaresi mimi zvinga hapana mbingaresi pamnina mbingaresi inopisa muno murasimbi bamnini akona kuda kunyepera madiaries mbingaresi dzinopisa miri yapo mumbondona nditovanda seri kwavamwe meme chichikangopiswa aiwe kana ndinotomira kuseri bamnini matini mkune matichesha kupiswa here bamnini kana makatasa mulunga tisitiabudza kuti kwatichafunika kupiswa pafacebook isisi takatograduate we have graduated in being pisad saka pacho tichavhunduka because chichi chavo chavachauya nacho chinyuwani chachotaura chii saka kupiswa hatichacho vanonzani wenyu upi taterisha zoti meritongo taterisha zati mutori serious because she's an entertainer ndi-entertainer saka kachira akataura kuti chiika tinotongosekerera chira akatopisa uripo unotongosekerera because zvaanotaura zvinongobuda mufusoro make panguva iyoyo chero zviri zvekusona mabhodhoro anosona mabhodhoro katati Derek but anenge achitofadza vanhu anenge achitoentertaina pafair she's a real entertainer tisingati godo aside hakuna munhu anoentertaina natate pafacebook fair online godo kana kuti chii kana kuti chii hatidi ngatisei paside tate is a real entertainer chero une stress yako kainda achite live yakeka zvaanongotaura saka unopisira bharuka nokuseka anomaona chedu akatokunanaira autogumbuki kugumbukira tekutambisa nguva because ndo zvaari anongoentertaina vanhu vakangomuunderstanda cheteka especially anopiswa vaanopisa vakangomuunderstanda kuti no tate is an entertainer ka havabatikani futi haubatikani natate tate haiwawo tate shuwa ka ndochigogodera chepafacebook tate richas because anoentertaina zvongodati vanhu vasabatikane nezvanotaura because zvangofunga zvangoya musoro make panguva iyoyo haafuna basa zvokuti zvichazodii munhu kuti zvichadii anongoti puju as long as vanhu vaseka atopedza kunda panext ndo zvaari izvozvo saka gurundoro musanyanya kuvavhunduka zvavo mwana tichitopisa papa minde kunoseka musaenda kunokomenda muchituka because nekutopedza time just go and have a laugh musiya zaningachitofa indikadangompisawo pana vandikona kutongompisawo vanhu votongoentertainwa nazvo andiona asi kana ndikatozonda atotanga live ndotomanyawo kuinda ndakabloka vakava munini ndopinda neaccount yetablet asingazivi ndakabloka na gurundoro ndopinda neaccount yetablet saka ine picture yayo kuti handifuni ndozongoita advantage yekuti panenge pana vanhu vakawanda haazokwanisi kunyatsa kuongorora mapicture ese aripo kuti uyu ndiye meli wauya chete meritongo wauya hai haazokwanisi
saka ndopinda neyoyo yetablet ine picture yangu asi kuti azoyatsa kuongorora kuti ndini ndakablokwa handichena ndakablokekwa handizivi kwai ndine rudo rwuri kure kure delicious kwai ndakafonekwa palive mumusi saka ndofungana ndiri out ndandisiri online ani ndomboita system yekusiya foni yangu uko ndombosiya foni ndomboita zvino ndechita saka ndofungana kuda ndakuhwa ichiringa or something saka ndakupika handiginowa nadzi black asi nechero dai akandifonera pa5 ndasingadayire because ndetesa nokurekodi ndasingadayire anokutanga kakufonera kautaura nyaya dzevanhu uzoita mistake yekudari achiteka wapisira marecordings kufacebook hai asi ndokungonakirwa naye mumacomments saka imba munini muhla kupisiwa saka ndichamboti vanhu vakupisei vanenge vachindipisa chiva zvivanepi zvekundipisa nazvo kuma mufunga kuti zvaunopisa kupisa nazvo zvinopera handiti zvinongocreatwa zvongocreatwa zvokupisa ndozvisingaperi because zvandangofunga kutaura ndozvandongotaura kana handi vanhu vefacebook vanoenda kwaenda mhepo vanhu vazhinji vefacebook vandaenda mhepo zvinongotaura kuti bamunini chikomba chasisimeli zvinotozara itori juice iyoyo itori juice iyoyo kuti vanorara vese vaya itori juice ndakutomhanya nayo ende moza negativity amuigoni kuispray kuidzima imi ina spray the like I don't know ichiza zvangu kuti kunyepa nditaura kuti vamunini vanhu famba nasisimeli vanhu famba nasimeli vakabatwa vachiba vaina sisimeli vakaba vakatobata katovaona vachitosungwa kuShoprite unonga hapana anozviramba hapana anofunga kuti kupi V11 pai vanongomhanya nazvo mazvinzwa here vakabatwa vachiba vari penozani Timberman CMF ndai tinosecha makazeni ndichegeyo kana mamuwana zvotofamba social media vakaipa social media apana takuda kuenda kuchiarea chekurasa network manje wopandirasa network papi takuenda kumberi ka inobata ichi kuMTN kana chimwe Vodacom Voda inobata Voda chikwapuro matraki man rodi matraki rodi akure mani kobhokwa kuzongota patamba chuya kopedza petro ndochema nepetro yangu ini nasi munocheva nepetro ndocheva nepetro yangu pamene bhuzi ndakadhamari ndakachona kuna ari maclub 5 zvabasa bamninotaura zvinhu zvakadaro pafacebook mondiurai mondipisisa ndinozikama ndine shapini ndine shapini yomukwamba inotengesa mutoriro ndinozikama ndinayo ndoitori bhoyo zvimwe izvi zvimondiuraisa kusataura basa ndokufamba ndosimudzawo kukuha ndoti asimeri ndi drug lord murasinbek ende ndotofamba zvisingatoiti ende handifana nokurambira bhuzi imomo munozvinzi mutavheni imomo munonzi akwa mushabhini imomo munotengeswa manyaope ndotofamba imaye ndobva ndakupindura kuti iyi hustling yangu saka mama ti totsvaga mari nayo ukauzvidza kuti ndinotoita mari nayo ndonoitauka nai une information yakakosha kudaro kuti ndotengesa drug woda kurega kuishandisa uchona ndichidla ndichiguta kufuta kuda handikudla ndichiguta itawo udle ugute kuchengeta information yadaroda kuzondishandisira kunditukisa pana kuti uishandise kuita mukati mopedya kuti ifaire kuza zvinhu zvatomboita hazvina kana dhiri shuwa zvina dhiri kana kwabata information yakakosha pamunhu ka pana kuti ungofadza vanhu zvitera zvisina basa kunze kwako veta kutoishandisa iwewe pachako put it into practice kuti kwanza kadi kwanza mvura dzezvituna dzinoitisa vanhu kuti vavate vabudise mari shandisa that recipe yoyo kwauri use it to your own advantage that's information yakakosha kai shandise kuzvite wewe zvikuitire chimbodzai madhaini kuti makaita team up neSendi2 aiwa asati akuda kuiannounce iko zvino tichazozvitaura enda bamini mune bapu mune bapu bamini maonei yapinwa saka yapinwa hatiakuona kuti yapinwa ka hatiakuona kuti yapinwa nandati komba mimi muri kuziva ka sandati kuda pamwe madi makutotanga kuchambisa okay ya ayo kupatizva
Ndinoda kuti chairperson vazoiannounce. Ndinoda chairperson. Ndavasivapina here. Ndovapina. So guys, we have good news for diaries, but the relevant person will come and tell you says really. And it's just that kuti andina imwe phone yekuti vanofona vakudzei. But musendi to guys, tapinda guys imboisaiwo malavu nemalikes chairperson vedu mukoma Gordon Changata. Chimboisaiwo mukoma Gordon Changata malavu nemalikes vedu we ingoisaiwo sandatanga kukudzai. Musatambe na chairperson vanongwavha. Chairperson ngwavha is too much. Vanongwavha. Chairperson se basa ravo. I think about what personal PI. Personal PI. Because secretary chairperson nongwavha kuti zvokutamba. Secretary guys chairperson guys vaka strike a deal re diaries ne send it. Anditika saka send it, we are now part of send it. Anditika takawana endorsement ye send it takumanya nayo endorsement ye send it. So my diaries chandinokumbira ndechekudai so. Anditi please nemweya waMwari ndiri kungwavha. Nemweya waJehovah please. Nemweya waMwari ona ndikuenda kwana comfort kwese kugeza pana bondirira petrol. Hapana bondirira petrol. Zvinobva zvazoita mari dzepetrol kaidzodzo. Unoona? Saka namakutenda mari dzenyu muchitumira kumusha kupapai kuZimbabwe mari. Pamunenge makusendawo kuZimbabwe mari ndokumbura mushandise promo code yangu. Inonzi 10 meli. Unoona? Inonzi 10 meli ndo promo code yangu. Kana mosenda mari nesend it wedu senda ine send it. Senda ine send it. Andimaona. Musasende mari nezvimwezvi. Andika vana vaudhiremita vana kuti ndosa isusu chingoma chinorira chiti kwedu anditi ngatisapotei takwana takuyu munomuziva guys is one of the nicest guys pa Facebook up, one of the most humblest guys pa Facebook up, and paunotumira mari pega guys unobvisigwa 10 pounds paunotumira mari kuZimbabwe uchisa uchitumira mai vako mari kumba kana twanin'ina kana tichi andika kwete aubvisirwe unowedzerwa mari anokuisira more money. Let's hope not scarred. Kunonetsa kako everyday unongochinja uzvita apa bridge kugwisi amene kuti timugwisi town tichinde artist zvacho amona pese ukatumira 100 pounds guys antika pane kuti mubatigwe ma charges nchiteseka inosvika iri 110 pounds mama poa 10 pounds guys uranai manyai ne promotion iyi guys ukatumira 50 pounds inosvika iri 60 pounds manyai ne promotion iyi guys. Anditika manyane promotion yari 60 pound only kana vashandisa code anditi kana vashandisa code chete only kana vashandisa code chete mukashandisa code chete inosvika iri 60 kana watumira 50 pounds inosvika iri 60 pounds kana vashandisa 10 meli uyu anoona shandisa 10 meli muri kunyora ere guys andikura ma comments vamunika zvakakosha ndikutaura unoita muchindizivisa ma comments muri munakaita sekweni vari kunyora 10 meli nyorai pasi guys 10 meli ndio promo code ukangonyora 10 meli chete ka promotion iyo ipa promo code kai pa kutumira mari yako then kana waisa 100 pounds vanotosvika vanopiwa iri 110 pounds saka unenge wawedzekwa 10 pounds guys kungowedzekwa mari mukore uno kungowedzekwa mari come on guys 10 meli anoona 10 meli anoona iri 10 meli kudaro yobva kuwaka 10 pounds saka munoti takastrika tiripo guys kuita kuti imi mufarewo isitofarawo saka please kana muchida kushandisa mari mawakangana code uya kwandiri inini sisi vako munin'ina wako mumzi yako hanzvadzi yako uti ndoda kutumira mari yangu kumba kuna namai kana code inoti kudii how does it work na Martha? Okay Martha iwa ndinongotumira mari unodownloada send it to anditi unodownloada app ye send it anditika kana wakunotumira mari pa app ye send it ichapa ma directions ese kuti unoita sei anditika pane panozonzi promo code papo ndopaonesa promo code yangu inini saka yo 10 meli kana wakuzobvunza vanhu vaisa mari kana wakuzobvunza vanhu vari kumbani makapuwa mari iwe kana wangaisa 50 pounds utonzi wakareceiva iri 16 inodzera 10 ka 10 pamusoro andona downloadai app ye send it to guys anoona downloadai app ye send it muve nayo guys because zvana world remit havana chavanongotipawo world remit havana vanotobata macharges havana chavanotombokupa iwo imini anomaona vanobata macharges saka be it uri kuAmerica uri kuUK uri kuCanada uri kuAustralia please shandisai uri kuSweden uri kunze kwese koko shandisai code kana makutumira hama dzenyu mari 10 meli ndo pro code yacho iyoyo
anomaona promo code handisi pane mwana mubvunzo here pamunoimuita muchirika makomenti ndamu nakachanga muchanga makuna mudhari zakavata tichanga muchanga tuverenga chitipaika mubvunzo so far vasati vari kumboshandana zvavo namugoma Gordon Changata kwanzi vakaroora here Ngoma Gordon Changata Ngoma Gordon Changata has got a very beautiful wife vakaroora vane mukadzi akanaka zvekuti tu yeah he's married shame sorry and madharis vari kutenda nemega deal remasaina aiwa ndinotenda zveimi madharis zveimi imi madharis ndimi anhu acho kaimi ndimi akapenga zveimi ndimi anhu acho imimi madharis ndimi anhu acho ndimi akatopenga ndinozati chero ndikaona mudharis achindituka kumasitiko zvina ndichabatikani ndoziva kuti chero anondituka kumasitiko kuna angada kunakigwa ndingaita hacross asi kana tauya kudharis kana tati kana kusenda mari senda nepromo kuti anosenda ne10 mili. Does send it to work from Germany? Yes my dear, yes. Inoshanda ku Germany zvakare, yes. Inoshanda. Haisati yapinda chite mu South Africa munomu kuti vanhu vari South Africa vanosenda mari kumba ishande, but according to what he told us he's working on it. Ari kushanda nazvo kuti vari mu South Africa pamunotumira mari kumusha musabatumira mari namalaicha mari. Vanhu vari South Africa munobatisa munhu mari imi. Malaicha vaita mbiri yakaoma kudai. Mbiri yakaipa kudai yekudlabaridza vanhu vana maraicha mbiri yekuti vanhu vababhega asviki anoona musatumire mari vamwe vari kuisa system yekuisa mari mubhegi like atenga gusara rake achida kupa malaicha papa handiti andatenga gusara rake bamiki osadza machaganbhegi ta oisa achidesa mari namalaichaka otora kana tichisokisi chipulling socks chake oisa mari mukati mepulling socks ka osungirira handiona asungirira oisa mukati memagurosari iwayo anenge asingadi kubhadhara commission yayo inotogona namalaicha yayo oisa mukati megrosari mistake iripo manje ndeti mabhodha kune mama magurosari ari kutogwa kubhodha rikatogwa bhegi rotogwa nemari kuti chizonoudza malaicha kuti mamubhegi mamu nemari yangu anokudza kuti handizvizivi handiona saka musaisa mari mumagrosari guys kana grosari kurasika chako grosari rinorasika. Hanzi nhasi chaiye sisimeli basa renyu itai live yekutisanganisa nemaplus 44 kuti vaita sei maplus 44 nafunga vasi vekunyenganira aiwa vekunyengana takatoita makanonoka mamuripi ende inbox yangu kuita kunetsa kupfuta pamunini nevanhu vakazoona chachimunyu vanhu vakanyengana pavakanyengana imanga musipo handizoti manga muri kupi naye asikana saka ichadzoka futi pa49 ipapo vanhu asinoda kuti ndikatosvika kumba nombosendera vanhu vaya vakadzi vavo nevarume vavo andiona vakawana kuti vachitanga kudi kutaurana nekunyengana nekuita zvanenge vachiita pafoni apa anomaona asi imwe show tozoita pa49 saka 49 iko zvinochi imonth end nditi pamonth end popatichaita because show yedating haidi kuitwa everyday ukanyanya kuita too much of everything chinobhowa zvakafanira kuti ndikaramba ndichiuya palive everyday munobhoikana neni handiti tuita chibatsirana sema ndiapa sema socialites tuita chibatsirana ukaramba uchiuya palive everyday unopedzera wakubhowa vanhu inda palive ubve palive vanhu vatiko varipi tandiona tichikuvatsvaga kuinda varova unenge usina mborova unenge zvakwana 2 days usina mbopinda palive ubva ndikagara palive everyday ndikaita malive ka2 pazuva ndokutaurirai munodhakwa zvokuti zvinenge zvisingasakunakidzii ndouyawo kandaningirira zvataitawo nasatani ndekwana kamfoti timbonowawo makuhwa amai vakamfoti aya vane makuhwa kamai vakamfoti vane guhwa chairo chirongoti kuno kumazano pamwe iko zvatagarisa sinamboya kuno tine 2 months ka ndofunga kuda vanenge vawanawo zvimakuhwa kwazvo maraini hanzi amusvikiri kure akuwa ndichichema here nenyaya yepetiro kure ndonokwachera uko baba mutadzonyura ka andiselina ya ndakaroora bamunini vakaroora vadzei ndakaroora bamunina nemukadzi vanenge mukadzi kavo kari beautiful kadiki ndakaiswa mubhodhoro vari muplastic bamunini vakaiswa mahari nabolt kati nabolt kata iyo